Vedare tadzoka zvekare nemamwe secrets and confessions. Ndichida kungoti my apologies nekuda kwekuti nezuro ndakadzokorora kusenda ana other audio yandainge ndakambotumidzira before ndichingoti ruregerero. Regai batapinda muma messages edu. Hanzi hello mukomanashi chitupa rasai. Inini ndine confession yandiri kuda kuita. Ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Ndakazvarwa pabarika ranga riine madzimai matatu nevana 17. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti pakazofa baba mainge muri muna 1998. Inini semwana mukomana wechitatu handina kana chandakawana, asi vana vemamwe madzimai vedzimwe mhuri vakawana dzimba nedzimotikari. Zvino inini nekuda kwehasha ndakabva ndatanga kuzotengesa imwewo warehouse apo painge pachiraramisa mamwe madzimai ababa vangu pavaikolekta marentals. Ndakati ndapedza kuita izvozvo ndokubva ndazoenda kumusha uku kwakanga kusingagare vanhu, kwainge kwakavigwa baba vangu nemamwe madzisekuru nevamwe veukama. Ndikabva ndasvika kuya ndikabva ndatengesa zvekare musha iwowo kuti ndikwanisewo kuwana something. Dambudziko ravapo mukomanashi nderekuti ndava kurota baba vangu avo vakashayika vari kuhope vanenge vachindituka. Ndakamboedza kufonera mwana mukuru wababa vangu uyo anogara kuBotswana ndichimuudza nyaya iyi, asi mamessages angu eWhatsApp anongoitwa blue tick. Ndakati ndapedza kutengesa musha uyu wainge uri kwamurehwa mukomanashi, ndakati ndapedza kutengesa musha iwowo wainge uzere nemarinda, asi zvinhu zvangu hazvichatambofambi zvachose. Kunyangwe mabasa angu ndinoitawo mabasa ekuvaka, asi zvinhu zvangu zvose zvakabva zvangodonera pasi. Ndakatomboedzawo kuti ndinge ndichifamba, ndakafamba ndikaendawo mun'anga. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichibatsirwa kubviswa jambwa ranga randibata, ndichisandudzira jambwa riya pane umwe mwana weumwewo mudzimai wababa, asi zvakabva zvatoramba zvachose zvikabva zvazodzokera pane umwe munin'ina wangu uyo wandinoteedzana naye ava kutopenga pari zvino. Kupenga kwaava kuita ndekwekuti anongomira pakati perumu, akamira kudaro anenge akangoti tuzu, akamira ipapo zvekutopedza kana 3 days akangomira panzvimbo 1 ipapo, zvese toilet anongozviitira ari ipapo. Zvinhu izvi zvatova nemakore 2 zvichiitika. Inini handichazivi kuti ndoita sei nedambudziko rangu iri mukomanashi. Please ndibatsireiwo, ndichazotumirawo part 2 yenyaya yangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Kana kuine anozivawo kuti zvinhu zvakadai zvingagadzirikawo sei, please inbox me kana kuti munongonyorawo mucomment section kuitira kuti tikwanisewo kudzidza. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, inini ndine nyaya iri kunditambudza nguva zhinji. Murume wangu anohura mukoma zvekuti ndinotoshaya kuti ndodii naye. Ndava kutotya chirwere, ndakatomborwara nesick but ndikangomuregerera akabva azoita umwe mwana kunze neumwe mukadzi, ndikabva ndangonyarara zvangu. Now akabva atora sister in law yangu, akamutora pandainge ndichiri kumusha. Iye ainge ari kuno achigara naye mumba mangu, vainge vachishandisa zvinhu zvangu. Moyo wangu uri kurwadza mukoma, handichina kana moyo naye, ndava kungogarira vana vangu. Chakuitika nawo patiri ndechekuti kana yava nguva iya yekuti inini nemurume wangu uyu titange kuvaka bonde, kana nguva yacho yasvika murume wangu simba rake rinobva ratopera. Simba hapasisina zvachose, inogona kutorara irimo mukati kana kutotadza kutomuka zvachose. Kana ukamubvunza kuti kochiko chiri kumboitika, iye anobva angoti ndinorota ndichirara nevanhukadzi, ende neni pane nguva yekutoti ndinotombomurotera hope. Pandinomurotera hope ndinenge ndichinetsana nevamwe vakadzi. Vakadzi ava vanenge vachiti kwandiri, wakatitorera murume wedu. Kana kuti ndinokwanisa kutorota murume wangu achitoita bonde nevamwe vanhukadzi, apa ndinenge nditoripo. Mukoma please ndibatsireiwo, ndatambura, ndava kutoshayawo kuti ndodiiwo, asi murume wangu hake inini ndinomuda. Asi izvezvizvi kana zvikangotanga ndinobva ndatonzwa kutosviba moyo, kana mafeelings naye anobva atopera zvachose. Ndo nyaya yangu yandiinayo nhasi. Please hide me mukomanashi.
Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa naHaiti. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello, please post for me. Inini ndatorawo namba dzenyu kuFacebook. Mukoma ndiri kutsvakawo rubatsiro kubvawo kumhuri yeZimbabwe. Nameno zvimwe kuda maybe kana ndikambotukwa nevanhu dhimoni racho rinokwanisa kunyarawo rikabva rambotiza rikaenda. Mukoma inini ndiri munhu akangopindawo muwanano but hei kuroorwa kwangu raitova drama chairo. But kungoti ndiri munhu anogona kunyeba zvekuti wega unokwanisa kutofunga kuti ndiri kutotaura chokwadi. Mukoma ndakati ndichinoroorwa ndanga ndiine 20 years. Ndainge ndadanana nevarume vanokwana ivo kuita 8. Apa ndainge ndava kutoziva mambuya aigona kubvisisa munhu nhumbu. Mukoma handizivi kuti idhimoni rakadii, but ndaitoti musi wandinenge ndabvisa nhumbu ndaikwanisa kutotanga kutorara nemunhurume. Kana akabvunza kuti ko nhengo yangu zvayakazara ropa kudai ko chii, inini ndaibva ndanyimba kuti ndatotanga kuenda kumaperiods izvezvi. Saka varume vose vandinorara navo vanongoti ivo muviri wako unonyanya kudziya. So handizivi kuti kudziya kunonzi ndiko kunoita muviri wangu ndiyo here reason yekuti ndive ndiri loose kudai. Because now that ndakazoroorwa zvangu nemurume wangu wandigere naye, but paXmas iyoyi yadarika iyi ndakatomunyepera kuti ndichambonotambira Xmas kumusha nevana. Apa ndainge ndichireva kumusha kwedu, asi ndakazoti ndasvika kumusha ndokubva ndasiyira amai vangu vana, ndokubva ndavanyepera kuti ndichamboenda ndikuda kuenda kunohodha. Asi kana mukuwasha wenyu akazokufonerai, please muzomuudza kuti ndaenda kwasisi. Kuna sisiwo, sisi ndakabva ndavanyepera kuti inini ndiri kuenda kugomo kunonamatira imba yangu. Apa ndainge ndichiitira kuti kana murume wangu akazofona vamuudzewo statement iroro. Mukoma Nashi. But inini ndakabva ndatorana neimwe shamwari yangu ndokubva tatoenda kwamurehwa kunotamba huroora. Izvezvizvi ndine mimba ine 2 months, asi handizivi muridzi wemimba iyoyo nekuti ndiri kusangana pabonde nevarume 3 vakasiyana vekunze plus murume wangu zvekare ndiri kusangana naye. Chinondinetsa ndechekuti kunyange zvangu ndakazvara vana vangu 4, asi kuzasi kwangu uku kunyange ndikanzi ndaita bonde nevarume kana vanokwana ivo kuita 5 pazuva, asi kuzasi kwangu kunongoramba kwakabatana. That is why murume wangu makore ose awa asina kana chaanosuspekta pandiri. Zvekare neniwo vana vangu vose handitombozivi kuti uyu mwana uyu ndewani uyu ndewani, because mimba yekutanga ndakati ndichipinda mumarriage ndaiva nemaboyfriends angu 8 plus vamwewo vandainge ndichingorarawo navo nemacondoms, but ava 8 ava ndivo vandainge ndichirara navo pasina kana macondoms. Saka handizivi kuti wacho akazondipa nhumbu ndiani, ende zvakazotoita worse ndava mumarriage, because Mukoma Nashi pandakazoziva kuti bonde riya rekuita bonde uchiita zvekuba rinonakidza, pandakangoziva izvozvo ndakabva ndatoita addiction nebonde iroro rekuita zviya zvekubira, zvekuti kana murume wangu akaenda kubasa chikomba chinobva chatouya fast zviya zvema 5 minutes tobva tatoita bonde chobva chatobuda chikabva chaenda. So pavana vamwe ava 3 handitombozivi kuti uyu ndewani uyu ndewani. Ende kurohwa kwacho kwandakazoitwa neshamu naMwari, vana vangu ava vanongobuda vakafanana neni, ende vose vanenge vari vatsvuku sezvandakaita inini. Ndinozotoita zvekutofungidzira kuti kambe mwana uyu ndewanhingi kana kuti ndewani. Iyi mimba yandiinayo izvezvi deno murume wangu asina kuzosanganawo nepregnant test mumba, ndaitoda kunwa umwe mushonga mimba yacho ingotsakatika zvingorova zvakadaro. Sisi vangu vakamboti tsvakai mari amainini muitise vana ava maDNA test, but dambudziko manje nderekuti pamwana 1 I suspect kuti vana baba vacho might be 5 or 6, not counting murume wangu wemumba. Saka azvibudi plus kuzoparadza marriage yangu handidi.
I just pray kuti dai havo vana ava vakava vemurume wangu, ndinongonamata kuti at least dai one hake akabuda ari iye mwana wemusango zvinenge zviri nani. Ende ushupeti hwacho mukoma ndewekuti kana ndikangodanana nemunhu chete paya pakunoita bonde ndinenge ndava kutoda yakadaro. Handichatomboziviwo kuti problem chii apa. Kana ndikangorara nemunhurume ndinobva ndatoita kutototesa mubhedha wose. Kana ndava kusvika zviya ndinoita sekunge ndinenge ndichiita weti asi inenge isiri weti, ndikowo kupedza kwandinoita. Saka kana ndikapedza kudaro mumwe anozongobvisa protector achinzwa kudziya kwandinenge ndava kuita. Hama dzangu namukomanashi ndibatsireiwo, nekuti hapana kana chinombofadza pakuchinjaniswa nevarume sezvandinoita izvi. Handiti dai ndaitengesawo, handiti ndikadai ndakatotengawo kana stendi yangu, but ndinongovhura makumbo angu mahara. Ndakati ndiri grade 7 chaiyo ndakarara nematicha maviri sekondari, ndikabva ndadanana naheadmaster. Kuchechi ndinongoitawo zviya zvekungobatsirwawo kumasowe, but ikoko regai hangu ndinyarare. Chandava kungoda kungoti ndikwanise kuwana help, and the reason why yekuti murume wangu asingakwanise kubata zvese izvi zvandinoita zvekumuchita, handina mutemo wekupa chikomba phone number dzangu. Ndinongoita appointment newe kuti na 8 am uya kumba kwangu. Kana ukazouya asi ukauya wanonoka, rangu gate ndinenge ndatokiya. Kana ukandinyengawo mutauni ndinongokuti kana uine mari handei unobhuka kulodge ndikupe zvacho zvauri kuda pandiri. Musana wangu hauneti mukoma. Kunyange ndikaita bonde masikati ose, asi usiku futi ndinozotoda rimwe bonde kuti hope dzikwanise kundibata. Wesi kana ndiri kumaperiods ndinonzwa kutoda overdose yayo. Mukomanashi iyi ndiyo secret yangu, ndibatsireiwo hama dzangu. Handitombozivi kuti mugumo wazvo chii, nekuti izvezvi ndinokwanisa kutoenda kulodge nemunhu kunoona chikomba, asi kana chikomba ichocho chikasandiburitsira mari, inini ndinotonzwa kunyara kumuudza kuti ndipewo mari. Dai ndaipiwawo mari ndingadai ndakatokwanisa kutovakawo imba yangu yekuti kana inini ndikazofa ndikwanise kuzowanawo chinhu chekuti ndinokwanisa kunongedzera kuti ichowo ndo chandakasirawo vana vangu senhaka yavo. Kana huri utano mukomanashi, utano hapasisina zvachose. Hama dzangu ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu vaadmin, thank you for the good work. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo hidden identity. Iri rangu dhiri idhiri ratingati Harare only deal. I am a mature man, ndinogarawo muHarare. I am aged in the late 50s. Ndiri kutsvakawo a mature lady from 40 going upwards. Ndiri kutsvakawo mukadzi wekuti ndinge ndichichita naye. Just in case if anyone needs my number dzangu ndeidzo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we, asi ndiyo message yandakatumidzirwa namukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukomana ane 22 years. Ndinogarawo muno muSouth Africa, asi kumusha kwandinobva ndinobva kuMhondoro kumubayira. Nyaya yangu yakamira so, ndakati ndichikura ndaitogezawo nevamwe vakomana, asi vakomana ava vandainge ndichigeza navo vaizoita system yekuti vaipota vachindiseka vachiti honai ane tumabhora tudiki diki. Pandakaona kuti vamwewo vakomana vandaipota ndichigeza navo vaiva neunhu hwekuti vaipota vachindiseka, ndakazosvika pakusageza nemunhu. Ndakazoti ndava nemakore 12 years ndo pandakazotanga kunyatsoona kuti ndine bhora rimwe chete. Ndaimbogezawo nemunin'ina wangu uyo aizoenda obva anoudza vanhu chimiro changu. Vanhu vaibva vatanga kundiseka kwavaiita vaibva vati iwewe uri jongosi. Zvinhu izvi zvaindirwadza pachimiro ichi chandiinacho. Hapana kana wandakazomboudza kuti ndo zvandiri. Saka iyezvi ndakura ndakutarisirawo kuti ndinge ndichiwana, asi pfungwa dzangu ndiri kungozvitongesa kuti ko kana ndikazonzi ndaroorawo ndichakwanisawo here kuzoitawo mwana wangu. Dzimwe pfungwa ndinomboti maybe zviri nani kuti ndisaroora zvachose, pamwe ndinenge ndichitotambisawo mwana wevanhu ndobva ndazogara naye, but tisingakwanise kuzoita
kuita vana, ndinozodayira here kuti ndine problem, zvakaoma mukoma, ndoitawo sei, ndinotodawo kuroora ende ndini mwana mukomana mukuru pamba pedu. Kana kuine vakambosanganawo nedambudziko iri, please ndibatsireiwo, ndatenda hangu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Kunana baba vakambosanganawo nedambudziko iri, kana kuti vane ruzivo, please uyaiwo kuinbox kwangu tione kuti mwanakomana uyu angabatsirikana sei asaramba ari depressed sezvaari. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti mwangai muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndiri kuda kureurura kuti ndakaurayisa murume wangu, but kuuraya kwandakaita murume wangu niniwo ndainge ndisingatoziviwo kuti mushonga wacho wandainge ndapiwa kunzi mushonga uyu ndewemupfuhwira, mushonga wekuti waizotokuvadzisa murume wangu. Ndakapiwa mushonga uyu mushure mekuti ndainge ndanzwa mukoma nekurohwa, ndaigara ndichingorohwa day and night. Zvinhu zvacho zvakazotonyanya kuita serious pakuti dzimwe nguva aikwanisa kuti kana achitoita bonde newe, kana ukaita sekunge usiri kuenjoya, waizotokaruka wava kurohwa. Mukoma, iyi yainge iri marriage yechinhamba 2 yandainge ndapinda. Marriage yangu yekutanga ndakapindawo zvakanaka, but ndakangosangana nedambudziko iroro rekuti from day 1 randakatizira ndakazotorara ndarohwa nemurume wacho wandainge ndatizira kuti ainge andiroverei. Iye haana kana kumbondipa reason, but from nowhere akangotanga kungondirova. Ndakaishingirira ndiri mumarriage imomo ndokubva ndaita vana vangu vaviri, vese vainge vari vakomana, but ndega ndakazosvika pakuneta nevanhu vakazongondiudza kuti dai hako wasimuka, nekuti kakurohwa kauri kuitwa aka unokwanisa kuzoitwa mafira mberi. Ndokubva ndazosangana nemurume uyo wandakazopinda naye mumarriage yechinhamba 2. Pandakapindawo mumarriage yechinhamba 2, zvinhu zvangu zvose zvakabva zvatosununguka kutosvika paposition yekuti ndakazviudza kuti maybe ndainge ndakangomhanyirirawo kupinda mumarriage yekutanga, but Mwari vainge vaine chinangwa neni. But ndakangoti ndichangobva mukuzvarira murume uyu wekuzoshaya, akabva angochinja. Kuchinja kwake kwaakaita, haasi munhu wekuti aindihurira kana kuti aita sei, mari aitondipa zvakanaka, but mari iyoyo mukomanashe waikwanisa kuti kana ukaipiwa nhasi, mangwana makuseni munhu aibva atanga kudhimanda mari yake. Apa mukomanashe kudhimanda mari yainge isiri nyaya yekuti munhu uyu aiva munhu wekuti ainwa doro kana kuita magirlfriends kana kuputa fodya. Aingokutorera mari yaanenge akubatisa yobva yangogara mumotikari kana kuti yaigara muhomwe dzake. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti paya pakuwacha waibva waona munhu omhanya obva auya obva andibvutira hembe dzake dzandinenge ndava kuda kuwacha, obva atanga aburitsa mari yake obva anoiisa mumotikari make. Ndakazotanga kurohwa mukoma zvekuti kunyange vavakidzani vedu vaizotoita zvekutouya vachiuya kuzondinunura, because aiti kana akatanga kundirova aikwanisa kundirova kana kweawa rose, munhu achindirova nani-stop. Kunyange rimwe ziso rangu mukomanashe rakatokuvara nekuda kwekurohwa kwandaipota ndichiitwa, nekuti munhu wekuti aiti kana akatanga kukurova aingonhonga chinhu chinenge chiri padhuze, ingava iri cheya kana tebho, aikwanisa kutoisimudza kuti akurove nayo. Iniwo ndakazosvikawo pakuneta apa kuti ndisiye marriage iyi mukomanashe. Ndainge ndava kuzviudza kuti nawo ndava musecond marriage, apa ndine vana 3, saka ndikabva panapa zvinoreva here kuti ndichienda zvekare ndotanga kunokururira umwe murume bhurugwa zvekare. Ndikati regai ndingoshingirira. Kushingirira kwandainge ndichiita ndaizamawo kutsanya ndichizamawo kunamata, but hapana kana chaimbochinja. Dzimwe nguva aikwanisa kutoti paya paunenge wamuka usiku uchitanga kunamata obva akuudza kuti nyarara zvauri kuita because uri kundibohwa. Kana ukaramba uchinamata aikwanisa kutosimuka kubva pamubhedha obva atanga kutokurova. Saka nyaya yangu iyi ndakazoikandawo mune rimwe group remamothers randainge ndiri. Mukunotaura pane umwe akazouyawo kuinbox ndokubva andiudza kuti iye aiva nevamwe gogo vake vaikwanisa kundibatsira. Ndakazoronga rwendo ndikabva ndabva kuHarare kwandainge ndichigara, ndikabva ndaenda ndikanoona munhu uya ndokubva aenda neni kuna gogo vake. Ndakasvika kuya ndokubva ndapiwa mishonga, saka handichazivi kuti ma-instructions andainge ndapiwa ndiwo andakakanganisa here, but ndakasvika kumba ndokubva ndatanga kubikira murume wangu mishonga iya yandainge ndapiwa, but hapana kana kumbopera nguva mukomanashe murume wangu hongu akabva
ashanduka, but ndakabva ndanotisa kuti iye aigara achingokomplaina because aiti kana akagara murume wangu mudumbu make maigara muchingorira, dzimwe nguva aingosimuka achimhanya achienda kutoilet. Saka pose apa pakatanga kurwara murume wangu, kunyangwe nguva yekuti dumbu rake rakazotanga kuzvimba, murume wangu akazotofa dumbu rake rakazvimba, but rainge risina kunyanyisa kuzvimba. Pese ipapo paakatanga kurwara mukomana Shi, ndakabva ndaitawo mistake yekuti ndakabva ndazviita secret. Inini nemurume wangu taingofamba tiri tu. Aiti kana akandiudza kuti ko wadii wazivisa hama dzangu kuti handisi kunzwa zvakanaka, inini ndaibva ndamuudza kuti ko kana hama dzako dziri idzo dziri kukuroya, ko unozoita sei? Saka iye akabva angobhilivhawo kuti kuhama dzake pane munhu ainge achimubatirawo mishonga yainge isina kunaka. Saka ndakatomboita nguva ndichingofamba nemurume wangu tingori tu. Pandakazozivisa hama dzemurume wangu, murume wangu ainge ava kusatombogona kutaura zvachose, kunyange kumuka ainge ava kusatombogona kumuka. Mukomana Shi murume wangu akazongosvika pakufa zvichingonzi maacids. Dzimwe nguva aitanga kungobvunda akarara obva atanga kudikitira. Aiti kana akapedza kudikitira obva atanga kurutsa zvimwe zvainge zvakaita black. So mukomana Shi murume wangu akafa tikatomuviga. But izvezvi hana yangu inogara ichingorova kuti ko mishonga iyi yandakashandisira murume wangu kuti ndiyo here ingava yakauraya murume wangu. Mukoma, ndiyowo confession yangu iyi. Please post for me. Hey, zvakangoma hazvo vedare, asi ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Vedare, awa ndo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Ndichadzoka zvekare neimwe episode munguva inotevera.